vadandaura vakati baba Enoch huona basa uya utungamire eka ndichitenda kuti ari kutaurwa kuti baba Enoch uya asi Enoch chisale eka baba Enoch chisale wangati tungamire kuenda kupi hapana kwatinoenda. Yes, takunzirai ma monthly comic awards emwedzi wa November eka tichiti makorokoto masivu sevens kapinda ka bonus dzika mai tiri kuti mariyo ndo yachabhadhara mafees egore rinouya saka please haina kunyanya kuwanda ngatidzikamei tichiri kungonzwa neze fourth wave kuri kuya fourth wave kuno fourth wave asi muno munyika medu utungamiri hwedu huri kuti isu tiri redi rekatinzwe president vachiti takagadzirira watinogadzira tega zumbani zviya from nezumbani wakapasa matesti ose anodika mari nevanogona kutesta saka hatitatake foreign currency kungodzura zumbani richisakufektera torapa vanhu. Yes, tinongodzura zumbani toti kufekti eka ndokutaura kwemukuru vakati hatina chatinetsa zumbani iroro eka kwakagadzirwa mushonga mutsva vanouti Cosrx ndowatinetaa kurova iwowo. Hopefully Magento youth won't be abusing that one. Tauya nawo mamonthly comic awards emwedzi wa November tichida kutenda vanaasawira vedu vemwaka nemwaka fine eye panel beaters eka tiri kutaura kuti imomo mufestive season vanhu vachafarisa mumwe muchada kudriva makadhakwa which we always say do not drink and drive tiri kuti isusu mota ikazorovera ikakweshera ikadhumira uyai nayo kufine eye panel beaters eka tiri kuti tiri nyanzvi munhau dzepanel beating tiri kutaura kuti mota chero tine jeep cherokee yatakadzosa manje manje tinodzosa chero mota hatina yatinozeza Benz BM tinoimutsa tinoidzosa uye zvakare kana chesisi yemota yabhenda tinoidzora sefine eye panel beaters zvakare tichitenda vanaasawira vanogara vakandichenesa the pipeline fashions yeka munongoona kuti pamacomic awards ega ega ndinenge ndakachena tiri kuti huyai mutore masutu taakupinda musizeni yemichato vaperekedzi tiri kutaurawo zvakare kuti makampani vanhu venyonga varege kuita kunge vari kubva umwe ari kubva kumunda mumwe ari kubva huyai mutore macorporate way kubasa eheka tiri kuti pipeline ndo zvatinoita tinozvigona tinopfekedza makambani makuru munyika inoyi saka tiri kuti huyai mutore masutu festive season ngotengerawo babo wako sutu zvimwe zvinhu zvinoda kungoti mablessings avhurike 2022 buy your father esutu come to pipeline fashions eheka pa Robinson House uye zvakare opposite NASA tine oshop yedu ipapapo just come wotsvaga tari kana dhani woti zvanzi nacomic mutipe masutso tobva tapinda pama male celebs of the month of November eheka toda kuziva kuti ndiani akapinda mumacomic awards emwedzi uno totanga nenominee number one tiri kuti this has gone beyond what we call shoplifting this has become shop caring because kana munhu akuba zvemhando iyoyi zvekuti anenge ane matrouse matatu okanda zvinhu tekationi one brugwa bvisa one bvisa ri kunzero sumudzero bvisa one brugwa bvisa one bvisa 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 brugwa one kumura brugwa kumura brugwa bvisa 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 rese wakasungamuka zvidoni bvisa zvese imomo pandamuona munhu uyu angachiri kutoisa angachiri kutoisa hamenero angaida kutora mangani munhu bvisa chiri bvisa dzikisa dzichiri mukadziro iwe bvisa iwe iwe bvisa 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 zvinomakisa zvinonyadzisa tiri kuti vari kuti kuchitungwiza but tiri kuti mashop lift aya kana kuti mashop care aya ari kwese kwese tiri kungoti vaexpose vabate zvinongonyadzisa kuba kuba hakuna kuna ekungoti nyika yacho yakaoma tobva tati nominee number 3 zvikanzi musava siye minista tikati aiwa minista asati vanhu vazhinji vangasurudzwa kuti ukamukomana aka ndiyo deputy minister of agriculture lands and agriculture yes
babinda minister haritato za is my good minister ha mtresi minister mkaono wa makopi kawaza ya mondi po munda rekati mbwanda wachiti achisi is having toured this center I was thoroughly having toured this center I was thoroughly Historically, he is our nominee number three in the male celebs of the month of November. Cape Town ikataya waka comic pastor. Tinokurangarira musakangano tinemi tinokutumirai ma contestants. Azviita zvakare Robby all the way from Cape Town zvikanzi. Isa pini ndopandi kuti inobuda here pini makamugara bhampa kudai. Haibude pina. Who is the winner in the male celeb month of November? Yes, one in the natural minister. Haritato zvachiti imi chirungu achisi easy. Tobva tapinda pama female celebs of the month of November. Eheka tichitenda vanasawira vedu the Dell Kids Engineering. Eheka tiri kutaura kuti tinoita suspension man. Tiri kuti mvura yakunaya uyai kwatiri tinokupai zvese zvinodiwa pamota angava mabhushi tinoita refurbish isusu tinomanufacture nekurefurbisha ndiro basa redu tinorigona Dell Kids Engineering tiri kuti zvese zvangada marabha ese anowanika pamota marabha bushes chiwe mashock pads chi zvese zvinongonzi rabha tinoita marori mabhazi tinoita any type of car akuna mot as long as ichinzi mota kana chichingofamba nepetrol nedizel tinoidosera panzvimbo Dell Kids Engineering zvakare tinoita yatinotiyo fuel tank service uye zvakare nemaradiator service taurai nesu tifonerei namba ndodziri pasidzo pamwe chete neIcons Groceries. Yes, yasvika nguva yeChristmas. Rangarirawo hama dzako kumusha if you are in the diaspora. Yes, things are hard in Zimbabwe. Musateereri zvinotaura kuti zviri izi zvaanani. Zvinhu zvakaoma muZimbabwe, vanhu havasi kushanda. Tumira magrocery uchishandisa Icons Groceries kana uri diaspora. We deliver anywhere in Zimbabwe. Kungotudza kuti ndoda kuti zviende kwaRusape, ndoda kuti zviende kumutora shanga. We take the groceries there. Tifonere taurai nesu number. It's our website. Just go on our website. Yes, go on our website www.iconsgroceries.co.uk. Watopedza ipapapo. Who is our female celeb nominee number one? You can see. Okay, ndirikuti vanhu vakuona kunge ma comic awards yakwaziswa kubingelelana. Remember last year takamboisa Abel Moro. Vanhu varikuti angofunga kumhoresa munhu wake akungoti handirowana mukana wekuenda ava gogo alasi vakati lasi Moro kabenzi rekati vanzwe Moro lasi orovera Johni we ribenzi romunhu Moro Makis munoti kujohni ndokwa akumusha here muri mapenzi evanhu korugotwe rwangu ke haruchatofungiwo maike rwakapatisa Moro yevana mai talent mai talent Moro imai zvanzi manyanya okurovera Joeka gogo vaakuchemawo kuno kwari kuti dzokai and vataura vanhu vatatu vana ndakatiwanzi gogo vakati Moro lasi orovera Johni we ribenzi romunhu
Moro Makis. Munati kujoni ndo kwa haku mushaere. Murima penze wanu. Koro gotu kwa rwangu kee. Arucha tofu ngiwa maike. Rwaka pati isa. Moro ewa na mai talent. Mai talent. Moro ewa mai... Murukuti ndo kwa haku mushaere. Akusiko kumusha. She is our nominee. Number one, nominee number two, nominee number two, agriculture, agriculture farming. Ndobvanda zivisa vanhu kuti national tested seeds and our farm shop tisu shasha panhau dzekutengeswa kwembeu nemafetereza. Katotaura kuti huyai ku national tested seeds nema farm shop akatekeshera nyika. Mutore mbeu dzemhando nemhando, tine mafarm equipment, tine zviwe zvakasiyana siyana. Zvinodiwa nevarimi, tinawo mashop Zimbabwe yese. Saka tiri kuti taurai neso, tiri kuhwinisa zvakare solar center pivot. If you buy for 100 US or equivalent, mushop any of our farm shops across the country. Zvikanzi nemusikana uyu, Magaka, mbeu yacho. Rega timboona kuti dzakamira sembeu dzemagaka. So, we have different types of cucumbers in Zimbabwe. Yeah, jema cucumber is not a dependent in Jimbo. It depends with the place where you come from. So, and this is it in Shatangane EP up. Yaka daiso I Mutari. And toya panapa, this is Mberengwa. Kwekwe gweru Mberengwa, if you know about one up. Shukwenda shakadai. I draw. I Binga. Binga, you know, yapa. Binga, Jombe. Shuku yapa. Binga, Jombe. Murewa, Jiriku yapa, blessing. Then tina Harare. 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 Chukuya shuidoa papa. Tisue Harare, we Harare mese mrukwa napa, Harare, Harare yese irukwa napa, Harare. Pane kaumusika ndwaka ari kuita hake kanonzwisiswa nevanhu vakuru varipo vanoona vane maziso ekuona vari kuona but tiri kutaura kuti for Harare hake apa Harare awanzi aona Harare Harare awanzi ndozvati kuti but hawo magaka muHarare anenge akuda more fertilizer vari kunzwisisa vari kutonzwisisa. She is our nominee number two. Nominee number three. Hanzi kukoti ndo kusina chitsotsi. Isi tiri kuti inimi ndimi tsotsi because iwo varida kutoenda. I'm now taking this case to the court because kukoti ndo kusina chitsotsi. But tiri kutoona kuti kutaura kwavo iwo ndo vanenge tsotsi. Rega tione kuti ndiri kutaura kuti pese pachazosvika tinashe Mugabe there will be garnishing of teeth. Pachaita kugeda geda kwemhino. Rega tivanze mama vava kugeda geda. Ranhasi result iri kuti ava havazaa. Kana mpachizotorwa mamwe matano mumwe makasununguka kunge muchitora matano ese asi isusu tiri kumira neresulti iri kuti ava avazaa. Saka ndinoziva ka. Yes. Handachando but my God. Yes. Is my witness. Okay. Ende chokwadi kana pane zvimwe ka the judgment day will come. Inini handinganyeperi munhu wechiti asi baba mwana hazviiti. Okay. Chokwadi ka. Inini nyaedzika, inini nchaita nyaedzika, ndakuenda court. Okay. Inini ndakuita zve court. Okay. Because munhu weka. Ende chokwadi chichabuda kubvira kune kumunhu ataka kukuti inini chanosungisa nemunhu aida kuti this is a nhumbu na iye. Ndokwacha anotaura nyaedzake, ndokwacha abuda kuti iye paida kubvisa nhumbu iyi. Achizvati inini handina ndakavata naye ndichimupomedzera nhumbu isiri yake, aida kubvisa nhumbu iyi. Achiti nhumbu iyi ndeya, inini kutaura chokwadi. Nyaya dzadzimboperere panapa inini ndakuita zvekoti zvisina kana chitsotsi because munhu yakambobhadhara kuwaitu akambobhadhara futi munhu handiti saa inini handichazvinzwisisi. Yes, she is our nominee number three. Vageda vakati aiwaka because inini akambotiri kuti mama pachishona vari kuti yes rambai muchibata basa vamugabe not vamugabe vakabhadhara imi vamugabe varipo wapenyu vasara tiri kuti rambai muchibata basa. She is our nominee number two. So who is our winner in the female celebs of the month of November? Yes, vanoenda nacho gogo vakati lesi moro. Yes, vanoenda nacho vakati vamboresei kokoko vadzoke kumusha. Tobva tapinda pamambara of the month. Mambara of the month ndichida kutenda Plone Motors. Katiri kutaura kuti we are the biggest.
motor spare company, selling company muZimbabwe. Hakuna munhu anoti kuda pama motor spares. Kana mwango funga kuti muda kutenga service kit, whatever is needed for a car, iko zvino. Uchana kuti izvezvi nekuna yako mvura uko. Ma tire anenge achibaiwa, but we have got what we call the all-terrain tires. Tinawo isusu. Teflon motors zvakare tine service kit dzemota dzese. Hakuna mota inoshaya service kit kuplon motors. Ndo vari kusevisa Allion inofamba na Comic Pasta. Zvinotozivikanwa. Plon motors tiri nyanzvi. Tichitenda zvakare Digital Volcano. Kati kuti all companies ari kuda ma websites. Eheka ibasa redu. We create websites for you. Tinokubatsira ini avanoti search engine optimization. Iyo chachirungu guys, pakuda vanozvinzwisisa vanozvigona. Tiri kutaura kuti Digital Volcano ndo vakaita website ya Comic Pasta. You need to visit it, www.comicpasta.com. Yatopera yakadaro. Tinogadzirirai zvese, tokuitirai hosting yacho, toita zvese. Tifonerei, taurai nesu, namba ndo dziri pasi. Who is our Mambara nominee number one? Tiri kutaura kuti Fidza. Ndara unozvamunhu wandochito respect Fidza, but apa amene kuti anga angobatwa ne rekati munzwa chiti andigare ne rekati munzwa iwe wadiri we MDC. Yeah, andigare ne wana iye andigare zvakada mundeni aiwa aiwa manu ndiyo. Poru kumudzingirei ndo zviri kurambwa na Chief Gutu. Ka Chief Gutu ari kuti aiwa ka nyika ndeya Mwari. Ngatingogara rekatinzwe Chief Gutu vachiti nyika ndeya Mwari, vachitaura mazwi makukuti mazwi akanaka. Rekatinzwe Chief takaitika nokuti hatidi vanhu vanorovana. Wedza uri kuzano PF, wedza uri ku MDC, hatidi zvavanhu vanogwira nyika. Nyika ndeya Mwari jeka uzii. Sasi mungaita zvenyu sokuti tino gona kuva against you. Ndaona muri pano mizinda yenye party yaishanda nomukomana. No, I'm not contrary to any political party, and yes, that's not my duty, and you got the right to support whatever political party you want. But the Chief wakanda wakachirugi papo kafarwa nevano. Philip Fidza Chiangwa, dara wangu. But angogarisana ine vamwe zvakanaka. Yes, ndizvo zviriko, ndo nyika yacho, ndo yatakada. Ndiyo Zimbabwe yedu. We always preach peace. Ngatigarisane zvakanaka. Nominee number two in the Mambara of the month. Tiri kuti makuda kukwa. Okay, it's not this child. Wandukisa pamubaba. Ndikutaura kuti vanhu vari kupota vachifiuma mwana. Ndimi ana Mambara, muda kukwadzisa mwana, muda kuroesa mwana nezvinhu zvisina basa rese. Kana murudaita makomedi, kana murudaita maskits, uyai mujoine Comic Pasta and Associates, moenda kunaiza boom, tete izvi. Vakuru vakuru, tinoziva kuti pressure munoida, asi kana manangwa maita chadzimira, maona rima, aiwa munombobviza vakomana vemakamera, tinozoona kuti makanyadzisa zvingaite. Munokwadzisa mwana. Ndangoti ndizvitaure. Vari kushuta mwana achitaura zvinhu zvakadai. Achazobvunzwa kuti vakuru vaari kutaura ndewapi, haazokwanise kuzvimirira. He is our nominee number two. Nominee number three. Eheka, zvikanzi ndabatwa kucry. Cryfontein yakambotipa mumwe munhu zvakare. Yadzoka zvakare kati ndabatwa kucryfontein. I'm not a cry, but he kept out the car's ganzi. The bat kwa ikoko, nem kazo mwen regati mwon. Guys, ndiri muno mCryfontein. The bat kwa ne Cryfontein family. Mukadzi we muno anyengwi. Chimwendi po hoka pa nyasombo. Ya, mukadzi muno anyengwi. Simza makondo mwango. Mfana wangu, ahubi kwa unova, wanzwa. Haubvikwa unobva mpana uchiuya kuzozvimirira. Ndakatobatwa necry. Ngatisiyanei nazvo, ngatingozvimirai. Mujolo uzakubulala vantu. Mujolo is gonna kill us. But who is the winner in the Mambara? Yes, aenda nacho Fidza zvakanzi. Ndini handigare nevanhu vevo. Patikuti nyika yedu yeZimbabwe inotofamba kana takabatana tiri pamwe chete. MDC uku, ZANU PF uku, tobatana, toita chinhu chinoenderera mberi. Tobva tapinda pa
People's Choice Award eheka tichitenda Uhuru Wallet eheka tirutara kuti makukwanisa kutumira mari kuhama neshamwari dziri kuZimbabwe muchishandisa Uhuru Wallet uye zvakare munokwanisa kuvabhadharira magetsi mvura chiwe munokwanisa kuzvita muchishandisa awa Uhuru Wallet musina kuvatumira vanhu vari kuZimbabwe vanone tisuka tiri kuZimbabwe tisu tinokudzai mukatitumira mari inoshandiswa zvimwe iko zvino mune vati muda kubhadharira vanhu DSTV mavatumira iri mari bodzva vadya tiri kuti isusu you can also pay DSTV kuvatengera mafuta evhoni chaiwo munongotenga mushandisa Uhuru Wallet saka tiri kuti shandisa Uhuru Wallet you can use the number on your screen eheka iyoyi number kungoti hi pa WhatsApp chete wakutojoina wakutopinda watoo member ye Uhuru Wallet yashandira vanhu vaka we always use Uhuru eheka ndiye anasinga shandise Uhuru Wallet tobva tapinda pama nominees in the People's Choice Award zvikanzi ngaasasare SDA youth spokesperson zvikanzi ngakasiyane nesu kanozviti prophet atisi kuziva kuti this message iri direct because kwawanda tinozviti ma prophets but I think vane ma vision vanoona in the spiritual realm you can see kuti ari kutaurwa ndiani rega tinzwe zvanzi Uhuru inenge ani mudzoka tozviti prophet akati ngasiyane nesu masada ronenge mbwana upgardness musoro nenge cause of basham taita sei nemasuti edu tisiye nemasuti edu mombe inopara inirese mukaka yoramba yakanyarara hukungopa zaiwano kuyo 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 haiwa kuti ndebvu tinenge tiwana bhuti anyway ndasandamboziya kuti masabada anotuka kudaro unenge uchingomadzierera uchingoti ndeve makwaya havaridze magitare but apopinda munhu adirega unzwa mudzoka tozviti prophet akati ngasiyane nesu masada ronenge mbwana upgardness musoro nenge cause of basham taita sei nemasuti edu tisiye nemasuti edu mombe inopara inirese mukaka yoramba yakanyarara hukungopa zaiwano kuyo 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 haiwa kuti ndebvu tinenge tiwana bhuti hanzi tundebvu tunenge nabhoti awadza mukomana akati ndinotosiya dampisa atizvoti waari kuti kanozviti ameno ndonga vanga vanetsana nenhau yemasutu here zvichinzi masabada haapfeke masutu akanaka idzingoriwo nhema masabada mazhinji anotenga kupipeline fashions zvandataura zviya dzadzingoriwo nhema he is our nominee number one nominee number two yes he might be taking matters into his own hands anenge akutora mutemo kusa kusikuti utora mutemo but I think he has got a point rega tinzwe Oscar achiti this is not a sex paradise rega timone Oscar achiti now I'm taking meta rega timone well thank you so much for joining me and I'm brief andika I'm coming to you from Waterfalls my home area and this is the Waterfalls community hall you know what a lot of things are happening here which I'm not interested I'll just mention one particular issue and I'm warning everyone who is partaking in such activity right Waterfalls holy kana ne park yacho this is not a sexual garden and I repeat this is not a sexual garden kubanas if you come with your car mopaka then you indulge in whatever you indulge in trust me I'm going to expose you anda kuze msati mafunga kuti hande kwekwe so tell others we've been warned and my cameras will be everywhere okay I'm telling you this is not a sexual garden it's a paradise of arts of development and all sorts of things kwete zvekuti endeka kuma lodge the person name the resurrection yes tiri kuti mukazongoitawo nharo mukati hata akuda kuenda ku Waterfalls community center mota menyu mukada kuita lula ari kutaura Oscar akati achakuisai pa idoa akabva ake ku TV but achakuexpose I don't know kuti achakuisai kupi but muchabuda somewhere yes zvikanzi izvezvo hazvizobudewo kuti community makusene ega ega vanhu vanenge vachingonhonga maplastic hazvizobudi yes abva ati ndinokuexpose that's our nominee number two nominee number three in the People's Choice Award zvikanzi ngavasasare ndirofunga kuti mufundisi
ndirongo tenda kuti pada mufundisi zvakare weku SDA but this time arikuti kana machuza kurambana rambana emushe I relationship yangoramba yakunoda kumunyadzisa uzisi vanhu vese kuti hauchamuda rambana emushe usanyadzise mwana wavanhu anosara sisina chimiro pa church hapasina munhu achada kutaura nai because wakamumwaya nekutaurira vanhu kutaura zvese hana musoro chinyi rambanai zvakanaka dzidzisanai kurambana mushe musare mune chireberera chekuti munhu kana achinga aenda anoti ndarambwa nemunhu wamwari hana kurambwa nasatani kana kuti nadevil mwari akuitire zvakaraka mwari akukomborerei yes zvekanzi munhu ngaazorega kufunga kuti arambwa nadevil kurambwa nasatani usabva wanyanya kumuparidzira kuti akandidai eingomusiya kana ati haachade kana eosisadewo ingosiya munhu Eka those are our nominees in the People's Choice Award. Tichitenda zvakare Imcom Consultants. Chiri kuti South Africa kwaipa. Chiri kuti mavisa. Akuchisina haya ya mama kagara mina waya. Saka vachada mavisa. Tinoitira vanhu mavisa. Ragara ibasa redu. Imcom Consultants. Chitora kuti iko zvino zvekutemba kuti hatichango piwa guru mwandira. Hazvichisiko. Vaya vanoda anonzi special work permit visa. Tinozviita mastudy visa tinomaita maspousal visa tinomaita hakuna visa ratinokundikana vane mapassport akabvanwa akaita sei tinokuitira maappeal taurai nesu Imcom 10th floor Joiner City who is our winner in the People's Choice Award eheka aenda nacho SDA youth spokesperson akati hurenenge imbwa yanebukadnezar ari kutuka hamino prophet vaari kutuka in I'm not there handitomboiziye nyaya yacho ndangandisipo tobva tapinda pachekupenga of the month of November tichitenda vanasabura veri vekandawi media eka tiri kuti uyai tikubatsirei tiri nyanzvi munhau dzedigital consultants eheka tinoita hatinotoma video profiles eheka mamangojaira zviya zvimadocument isusu tako kuitira inonzi video profile zvakare tinokuitirai graphic designing dzese kwete kuita flyer rakasheka sekambani taurai nesu sekandau media uyai makambani tikuitirai social media marketing ibasa redu tinorigona unoona kambani haina kana YouTube channel kambani haina kana Facebook page iri kutambura kuwana mafollowers tiri kuti kandawi media ndiro basa redu 2022 we are calling all corporates kuti huyai tikuitirei basa resocial media tinorigona tinokubatsirai kuadvertisa kuti kuvanhu venyu vanenge vakufollowai ndozvatinoita tinozvigona taurai nesu kandawi media namba ndo dziri pasi idzo who is our nominee number one in the chekupenga guys kana ndasungwawo ndasungwa kana ndikarohwa pasi petsoka ndarohwawo Our nominee number one is the president. The good part is he's not the president of Zimbabwe. Yes, Yoweri Museveni akati izo zvamuri kuita izvo and izo. Okay, Yoweri, I don't know what language they really speak in Uganda, but arikuti. Let me take this opportunity to warn our people publicly about the wrong practices indulged in and promoted by some of the outsiders. One of them is what they call oral sex. The mouth is for eating. Okuria. Charm. The mouth is for eating, not for sex. Aiko, atizi yes, pachivanhu chedu. Iyo yatinombobvira takaenzwa. Muromo ndewekudyisa, ndiwakudya. Yes, Apindo, it's the first time that we have a president who is not our local president, who is not someone close from Uganda, getting into the comic arts. Zvikanzizwa makuitezo, atisatakambozvinzwa, muromo ndewekudya. Nominee number two, ndizoti koblast dzangu dzadzaitwawo sei, handizoti vanhu vanogona kungogadzira status, vachingotiwo hamen, handizive, but ona zvadzakanyora dzikati, a sign of poverty is. Naimi. Kushaya handiti kutambura hunge usina. Handiti kushaya hu. But kukana utori kana. Anyway, ewa pinda, he is our nominee number two. Say wikine wakati, it's a sign of, but I don't know. Madzimai manja, minoti, munodei, munoda mariere, munochituzai na udopa akunetsa kuti. Madzimai acho, zvese vanozvida. Tobva tati, nominee number three.
in the chekupenga of the month of November. He is more like a thief. To me, he is more like a thief. And at the same time, he works for the council. And zvagara zviri kuitika. Vakomana vekanzuru vazhinji vacho tiri kungoona kunge dzamba afa because hoona zvari kuita. He is our nominee number three, but who is the winner in the Chekupenga of the month? Toba tapinda pa overall winner in the month of November. Zvikanzi kangasa sare minister Artato Stigat Iowa avasare. Tinovakanda ipapo. Zvikanzi musamusiye SDA youth spokesperson. Andisuzoti I branch ripi church ipi. But rekatiko mudzwa zvakare achingoti siyana nesu kaudze kanozviti mudzoka nozviti prophet akati ngasiya nesu masada ronenge mbwana upgardness musoro nenge cause of basham taita sei nemasuti edu tisiye nemasuti edu mombe inopara ini rese mukaka yoramba yakanyarara hukungopa zai wanu kuyo Yes, anopinda ipapo. Zvikanzi musavakangane gogo valesi vakati lesi moro kuri sei Johnny dzokai kumusha tikati hativasiye vanopinda but who is the winner? Yes, in the month of November. Yes, anoenda nacho SDA youth spokesperson anosimuka nacho achienda nacho akati huro inenge. Till we meet again in the month of December, Kayato Christmas. Tirukuti, have a Merry Christmas and a prosperous 2022. Tirukuti from the team behind Tino Majgambuzi, K-Styra, Baba Chiwoto, Pamwechede na Cyprian Chinire. Tirukuti, till we meet again. Garawazi ya kuti. Woku Ministry of Home Affairs. Kutikana mchipa ma birth certificate. Anenga akanga mwa gore akaberekwa mukangotarira monyorara munoda. Esanjeni, kumunyu mwiko. Makabelele ntamu. Anenga akanga mwa starako karinoka kutora wananyora rimwe. Asoti wachi.